vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kunzwa kubvira mumuviri mangu after muzukuru uyo wandakaroya paakaenda kune imwe church. Please ndibatsireiwo, but handisi kuda kunzwa kana mukristu anokomenta panyaya yangu. Please skipai henyu nyaya yangu, then muzoteerera dzimwe nyaya. Ina hangu ndiri kutsvaka rubatsiro kubvawo kune genga rangu, ende vanozviziva kana ndichiti kubva kune genga rangu. Ndiri mudzimai ane makore 43 years ekuberekwa. Ndakaroyawo mwana wehanzvadzi because naamai vacho tainge takanetsana. Okay, zvakaitika ndezvekudai so. Isusu tiri kurarama tiri kunoku kunyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka handina kana kumbogara ndakakwanisa kumugamuchira muroora uyu. Ndakagara ndakamuvenga ende ndaisamuda zvachose. Sezvamunongoziva kuti muroora paanopinda mumusha tinenge tichitarisira kuti midzimu yake nemidzimu yemumusha zvinge zvichizoita link, zvinge zvichizokonekta. But midzimu yake yakabva yazoramba izvo zvandainge ndichida kuti ange achizoita. Ndaida kuti ange achizova shamwari yangu yehusiku tichifamba tiri tose, if you get my point. Zvino ndakabva ndaona kuti munhu uyu ainge asingatombodi ende akabva achizotanga kumanikidzira hanzvadzi yangu kuti inge ichizotanga kuenda kuchurch, in which ndainge ndotambudzika apo patainge tichiri kuZim, because ndine mhiko dzangu dzekuti ndinofanira kupota ndichirara nehanzvadzi yangu. Ndinorara nehanzvadzi yangu pandinenge ndiri kumaperiod. It's not like zvinoitika physically, iye kwaari zvinoitika spiritually, but kwandiri zvinoitika both physical and spiritual. Ndinotobuda mumuviri mangu ndiri mweya, ndinenge ndiri mhepo, ndobva ndatanga kutofamba ndichitoenda kwaanogara. Kana ndasvika kwekwe ndinototi buti mukadzi wenyu auya. Saka ivo vanenge vachitorota, dzimwe nguva vanotorota vachida kunoita bonde naamai guru, kana kuti vanorota umwe mukadzi wavanenge vachichiva. Ndinotoziva kutoti mazuva ano bhuti ivo vari kuchiva mukadzi wakati. Saka ndiwo ndinobva ndazoenda ndichinotora face yake. Ndinoti kana ndatora face yake paya ndobva ndapfeka face yake, then ndinobva ndazopinda mumba moya. Mushure mekunge bhuti vandivhurira door, vanobva vafara zvisingaiti vachitofungidzira kutoti mukadzi uya izvo ndini hanzvadzi yavo, ndinenge ndichisika navo bonde pandinenge ndiri kumaperiods, because ndo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi nagoko ndinofanira kuti ndinge ndichizoita ndichizotevedzera kweupenyu hwangu hwose. Saka nekuda kwekuti muroora uyu akachizotanga manje kumanikidza bhuti kuti vange vachienda kuchurch, mukana ndainge ndisisina mukana wekuti ndinge ndichienda kunorara navo. Zvino ndaiti kana ndatadza kuenda kunorara nabhuti ndopa ndaibva ndazopiwa punishment naqueen vedu. Ndaipiwa punishment either yekurohwa zvekuti ndainge ndokugara ndichirwara, kana kuti vana vangu ndo vaibva vapiwa punishment yekurohwa vobva vatanga kurwara. Apa panguva yacho ndainge ndiine kamwana kangu kacheche, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvainge zvondirwadza hama dzangu. Handidi kukunyeperai kuti kamwana kangu kainge kachiri negore and a few months apa kobva katanga kurwara kachirohwa nezvinhu zvaqueen mother. Ndipo pandakabva ndachizodzokera kuna queen mother ndikabva ndazokumbira mvumiro nekuti ndinge ndichizoroya muroora. Ndakati ndapiwa mvumiro iyaiya ndikabva ndachizotanga kushanda naye, but dzimwe nguva ndaikwanisa kutopinda mumba mavo ndobva ndatomudzipa zvekuti iye kwaari anenge achingoona akabatwa nemadzikirira, but ndini ndinenge ndakatomudzipa pahuro ndichida kuti iye ange achizofa. Apa ndainge ndomuitira hutsinye physically, ndichimutuka nekuda kwekuti ainge akaroorwawo agara aine mwana wake. But kunyangwe ndaimutuka, but vari vaviri vainge vachidanana. Saka takabva tachizouya kuno kuSouth Africa. Takati tauya kuno kuSouth Africa ndipo apo pandakabva ndachizolinka nevamwewo madzimai. Ndakatonzwa kutoti mhepo yainge iri pavari yainge iri mhepo yehuroyi. Ndikabva ndazovaudza kuti madzimai, munombozviziva here kuti kuprofita munoprofita chaizvo uye munoona, asi munombozviziva here kuti muri kuprofita muchishandisa
mweya wagogo venyu vakasoshaika kudhara. Vakaramba madzimai vaya vakati, munonyepa imi gogo vangu nemavengero andainge ndakavaita. Ndikati, wai mainge makavavenga? Vakabva vati, gogo vangu vainge vari muroika. Ndikabva ndati, manje ndoda kukurakidzai kuti gogo venyu ndo vari kutoshanda basa vari pamuri, but ivo vari kuti muzukuru wangu kuti ndinge ndichizomukomborera kuti ange achizoitawo cheche yakakura, dai akwanisa kutevedzera mabasa awo andainge ndichiita pandainge ndichiri mupenyu. Vakabva vatoti never, hakuna zvinhu zvakadaro. Mukomana ndakabva ndachizovashanyira huri usiku, ndakazotoperekedzwa nagogo vavo because ndo vakatoya vakatondimutsa, then tiri mhepo kudaro tikabva tatoenda tikatonopinda mumba mavo madzimai vaya. Vakatomuka mukoma ndokubva vatora minamato vakatanga kusarasara minamato iyaya, but ndakatovati stayed relax, hakuna kana kwatinomboenda, minamato yako iyi haina kana zvainomboshanda, gogo vako vane zvavari kuda kutaura newe. Saka madzimai vaya vakabva vachizoudzwa nagogo vavo kuti ivo vainge vaine basa ravaifanira kuti vange vachiita vachishandidzana neni. So ndo pandakabva ndachizopiwa mvumiro zvekare yekuti ndinge ndichizovatemerera nyora dzehoroi. Saka ndivo vevamwe vevanhu avo vandinofambidzana navo, even though takawanda, takangosangana, vamwe vekumalawi, mozambique, vemuno muSouth Africa, vamwe vatakazotemerera nyora, but vainge vatogara vaine mashavi avo ekuroya. Saka tinotofamba tichiroya vanhu, uye zvekare kana kuri kunzi mukafiwa location matinogara, tinotoendawo kumakuva paya huri usiku tototanga kutodya nyama yeuya mufi anenge afa. Zvino mukomanashe ndakabva ndachizosarudza kuti mwana wemuroora ndiye aifanira kuti ange achizofa. Ndakabva ndatotanga kutobhururuka ndichidzokera kumusha ndichinomuroya mwana uyu, but minamato yemuroora ndiyo yazondikanganisira upenyu hwangu. Mukomanashe muroora wangu uyu anonamata. Ndakambozama kuti ndinge ndichimuisa pamiedzo nekuda kwekuti ndaiti kana mwana akarwara paya ndobva ndatanga kuti imi dai mamboenda mun'anga kana kutsvaka maprofita apa. Tainge takatorungana namadzimai kuti kana akangogara abvuma kuenda kumaprofita ndaifanira kuzoenda naye kuna madzimai. Tainge titori neminamato yatainge takatogadzira, but iri mishonga isiri minamato such. So mukoma akabva aramba, ndokubva aramba achingoenda kuchechi kwake ikoko, chechi idzi dzemicheno. Saka anondikanganisira zvisingaiti nekuda kwekuti ndakazototadza kuita zvandainge ndichida kuti ndinge ndichiita nekuda kwemuroora wangu. Nawo mukomanashe dambudziko rava pandiri nderekuti kana ndichifamba zviya, kana ndikangonzwa ingava iri gospel song, ndinobva ndatanga kunzwa muviri wangu uchiita kubvira sekunge ndiri munhu anenge akandwa mumoto. Izvi zvakatanga rinhiko mukoma a couple of months ago, yainge itori month end. Ndini uyo ndikabva ndaenda kutown, yainge iri weekend, ndakati ndiri mukombi kudaro pakabva patanga kuridzwa imwe gospel song. Zvakatondinetsa because ndakatotanga kutodikitira ndichitonzwa kutoti pana paka ndinokwanisa kutofenta. Ndokubva ndatoburuka mukoma ndisati ndatombosvika kutown. Ndakaburuka, ndakangoti ndichikoburuka mukombi miyamiya ndokubva ndatonzwa ndava kutorohwa nezvimhepo. Ndikatoziva kutoti song yaya yegospel yanga ichiridzwa nadriver inoratidza kuti iyo iri very powerful. Zvadaro mukomanashe ndakazotoita zvekutofamba ndokubva ndazopinda mutown. Saka ndakazoona kuti kana munhu akanamata ndiri padhuze naye, ndinonzwa kuti mumuviri mangu mune muchiita sekunge mabatidzwa moto, zvekutoti ndinototanga kutodikitira. Dzimwe nguva ndinotorota uyu muroora wangu achinamata kudaro, kunobva kwazodonha rimwe rinenge rakaita sword richibva kudenga, rinenge richibaka moto, rinenge richiita pwatitika moto zvekuti ndinobva ndatotanga kutobvira ende zvinenge zvichirwadza. Dzimwe nguva ndinozotomuka ndichitoridza mhere. Murume wangu iye nekuda kwekuti ndakamugadzira, kana paine zvinenge zvichiitika pandiri haakwanise kumuka. Saka now I am calling for backup. Kana variko vamwe vangu out there munoziva kuti munondiwana kupi, hapana need yemafoni apa, asi I am calling for backup. Muroora wangu anofanira kuti ange achifa as soon as possible, nekuti kana akasafa anokwanisa kuzotikanganisira kingdom yedu. Vedare
ndo message iyo yandakangotumidzirwawo navanzvadzi vedu. Vamwe vanhu unototya kana kuti vapindura mushure mekunge vakutumidzira maconfession avo. Zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi kana usiri muroyi usakomenta, nekuti kana ukakomenta nyaya zvakaoma kumana. Let us talk about that issue in the comment section. Vane zvivindi isai comment, you can comment in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizokuudzaiwo izvo zvakaitika in our family. Saka baba vangu vainge vari munhu uya wekuti vaifambidzana chaizvo nenyaya idzi dzematongerwo enyika, ende vaidzifarira semunhu ainge akarwawo hondo. Saka munoziva kuti pane nguva yekuti munyika zvinhu zvainge zvakaoma kubva kuma 2005 zvinosvika kuma 2009. Ivo baba vangu vakazoshayika muna 2010, but baba vakasiya vatotikanganisira dzinza. Baba vakazvikanganisira dzinza ravo, and now we are suffering. Mumusha medu mune ngozi, mune mweya yevafi vanokwana ivo kuita 6 avo vanotobuda mukoma vachitotaura mazita evanhu vavanoti nenge ainge aripo kane, nenge ainge aripo. Vanhu ava vakarangana kuti vange vachizotiuraya. Saka my father, he was never like that, even though vainge vakaenda kuhondo, but he was very quiet, a humble man. But all of a sudden mukomanashi baba vangu vakangokaruka vatochinja, vainge vatova violent. One day vakangodzoka kumusangano vachiti iko zvino zvindapfeka fesi yechicomrade. Kubva ipapo mukomanashi vaingoti kana vakanzwa munhu anenge achinzi munhu uyu ndewe kuopposition, vaitosarudza kutoenda pamba pake. Ende baba vangu vairova mukomanashi, noti zvezve zvekutamba, vaitoenda pamba pemunhu uyauya vobva vatomuudza kuti muvhileji ainge ava kusadikanwa muvhileji. Munhu uye aiti kana akada kuita nharo nababa vangu vaibva vatotanga kutomurova. Saka dzimwe nguva vaiti kana vakabuda vakaenda kumapatrols, because kwedu mukoma kwakaitika imwe violence yainge ichityisa, because kwainge kusingatombotendedzwi vamwewo vane mapolitical parties avo kuti vange vachiuya kuzoisa mabhana avo uye zvekare nekuzotaura nevanhu, like it was really scary panguva yacho iyoyo. So baba vangu vaitobuda votoenda kumapatrols nemamwe mayouth. Saka dzimwe nguva mukoma vaizodzoka uchitoona kutoti bhutsu dzavo dzinenge dzakazara neropa, matrousers, even matishirts avanenge vakapfeka, zvirakidza kuti vanenge varova vanhu. Ende uye zvekare kwedu mukoma kuma 2005 2006 vanhu vazhinji vakangonyangarika zvichingonzi vaenda joni, avo vaenda joni. But chokwadi chainge chiri chekuti vanhu ava vaitoita sekunge vaitoabductiwa, then they will just disappear just like that. So after that, that was when baba vangu pavakazotanga kupenga. Baba vangu rimwe zuva vakangokaruka vatora demo, vakati vatora demo riya ndokubva vatanga kuti mhanyisa nedemo riya, then vakabva vamhanya vachienda kugomo. Vakanofiramo mugomo muya, but vainge vatori nekamwe katsamba muhomwe mavo, ende vainge vakanyora kuti ndinobvuma hangu kuti ndakazviita zvinhu izvi. Pazvakaitika ndainge ndiripo, vanangu ndiregererei nekuti ndakakukanganisirai, zamai kuti munge muchiripa. Ende vainge vakatonyora mazita evanhu vavainge vachishandidzana navo, vakatoti kana mukaenda kuna nhingi nanhingi nanhingi, kana mukanotaura navo vanhu ava ndo vachakuudzai zvose izvo zvatakaita, uipi hwose hwatakaita. But mukomanashi mushure mekunge tazoviga baba, vanhu vaiva vakabva vatanga kuramba. It was like vaingoda kuti tinge tichiviga baba, because vainge vakati baba, kana vamwe vangu vakasaramba musandiviga, asi chingoendai munosiya mutumbi wangu musango, kana kuti muno mugomo mandafira, chingondisiyai ndiri muno mugomo, musandiviga, nekuti ndichazobatsirana neavo vatakapfuudza
kuti ndinge ndichizomanikidza vamwe vangu vandakashandidzana navo kuti vange vachizoreurura kuti izvi ndo zvatakaita. Saka vaya mukomanashi vakabva vakabvuma mukomanashi baba vangu tisati tavaviga, asi takatongoti tichitongobva kumakuva. Then sabhuku vakabva vati nyaya iyi yainge ichifanira kuti inge ichizotaurwa nezvayo, but vakabva vatotanga kutojamuka, vanhu ndokubva vatongosiyana nazvo. So mushure mekunge varume vaya varamba, ndipo apo patakabva tachizotanga kutambudzika semhuri. Saka amai vanoti vakanzwa kuti vamwe vaya vainge vachifamba nababa vaiva nemari dzavo, hanzi vamwe ndo vakaenda kun'anga dzekunana Chipinge, vamwe vakatoyambukira vakatoenda kuMozambiki, ndokubva vakabva vazonotaura nemweya yevaya avo vafi vanobuda vachitaura mudzinza rekwedu. Hanzi mweya iyi yakabva yangonzi inofanira kuti inge ichingotarisana nesu sedzinza. Mukomanashi isusuwo tiri vanhu vanonamata, saka vanhu vakuru vomudzinza havadi kuti tinge tichifamba, nekuti vanongoti mweya yengozi, mweya yemadhimoni. Saka uyo anenge abudirwa tinobva tatanga kumunamatira uye zvekare tichitsanya. But iye mukomanashi so far ndiri kuona sekunge zvisiri kana kumboshanda ini. Nditori neimwe sister yangu, my young sister, akangozoshayika mukomanashi, like zvakatanga kuitika paari ndezvekuti aimuka akarohwa aine mavanga muviri wake wose. Hanzvadzi yangu mafiro acho akaita mukoma ainge asingatombonzwisisiki, akatongozviuraya neshulesi mukoma. Hameno kuti akakwanisa kuzviuraya sei, but takangoona tambo iyaya yeshulesi akazvimoneredza nayo muhuro make. But vanhu vazhinji vakatongoti hakuna zvakadaro, kuti munhu ungasvika pakuzviuraya uchiita zvekuzvidzipa neshulesi. Vakabva vati hakuna zvakadaro, but mukomanashi ndo zvakatoitika. Mushure mekunge ashayika, taitoona chipoko chake achitotaura kutoti endai munoripa, nekuti kana mukasanoripa vanhu ava vari kuti mose muchasvika pakupera. Kusvika musha rangova dongo, but dambudziko ndiroro rekuti vakuru ivo vari kuti hakuna chinonzi mweya wengozi, asi mweya yemadhimoni. So mukomanashi as a family we have been suffering, handidi kukunyeperai. Unototi paya kana mudzimai akakuudza kuti ndine pamuviri, instead yekuti unge uchifara, but unototanga kutoshuwa kuti ndiri kutounzawo umwe munhu panyika asitomborina mhosva kuti ange achitambudzika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndikuda kuziva kuti kana ndikaenda ndikanobvunzira panyaya iyi yengozi, will it be a sin? Because tiri kunamata but still tapera mukomanashi, tapera. So ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.